Hello, good people. Murise. So, yeah. Panapa taita zvevazukuru. Vazukuru vangu vazukuru vangu vandakasirwa naSmallie. Havasati vane mazita. But uyu ndiye muhombe uyu. Uyu ane maspots eblack uyu ndiye muhombe. But ndiye ane body diki. Koti unoyu ndiye mudiki. Ndiye ane body hombe. Why uyu ndiye akatanga kuuya kuchiteera uyu. So ava vana ava sorry mwanana anditwane vamwe waka sorry padhusi pane vamwe waka vairatidza kubatikana pataiti vana tichiti mimba aiyo ndotoziva kuti anonzi mauta ndotoziva dzonzi mwanana but this is family for me anditi so toda kuvafidha zvaizvo zvari kufidwa 6 meals per every hour 6 meals per every hour so izvozvi 1 hour ndakuchitodzifidha ndichazokuradza mix yachona kuti inoitwa sei but for now rega ndingodzifidha because I have to go somewhere so every hour anofana kumwachi 6 meals saizvozvo so uyu ndiye mombe ari kudya stereki ari kumwa mukaka stereki uyu mudiki wachona uyu muhombe wachona uyu haasi kufarira zvekudya menoti ne idya kana iyo haasi kuda zvekudya tiri kutomanikidzana kuti idya chete sorry haasi kuda saka Dr. Mushipe vakati vakanditengera tumabhottles so itoda patience waumana akachisvipa asi chitete chakanaka rauti akakumwa onai kari kutosoita kega aka uri kuona kari kutosoita kega ako ichi hachisi kunyanyomwa sarika ndingochiwedzerawo mbicha hatidi kuti chinyanyo zvimbirwa muri kuona dumbu rachona rarura kutoradza kuti chadi icho chatoguta saka ndakuchiisa futi 600 for the other one ichi ndachiwedzera 100 because chamboramba kupedza pamashura it's okay izvo vatsano anozova kumwa mai anorova izvo but ndichachiwedzerawo 100 meals because murikuona kuti pane yarasika ichi ndichatotaura nachiremba ichi kuti tofana uchiwedzera ichi chatongochiwedzerawo 1 meal icho and body wise munotochiona kutoti ichi chiri active ichi ndiri kufana onai ona ichi muzukuru changu wakumana ona ichi aiwa but ichi chinozonyanyisa dumbu rachona ichi kutsvaga kwese kuti sorry zvako for now wabhosha mwari ona icho izvo alright so zvadai rega ndiite ndimbo zvadai after an hour ndichazozvifidha futi so after 1 hour ndichacheka time and then after 1 hour
ndozvifidha futi. So pane basa usiku handina kurara natwo tunhu itotu, handina kurara nchingotofidha. So what do you think? Ndichapota ndichikupai kuti update yevana vaSmallie, vazukuru vangu, chingodaro chidaro. For now, it's much love and God bless you all.